The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana-siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Muchidzidzo chanhasi Proclaim Chaora ndiye ari kutisira musign language. Mukoma Gift, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Chirongwa chino ichi tinenge tichiteera kudzimba kwatiri, kumabasa, kuzvikoro. Pfungwa iyi tiri kuti pachauya Jesu pa-second coming of Christ, zvinoratidza sekunge achauya vanhu tiri kutori kudzimba, kumabasa, kuminda, kuzvikoro. Saka series inoyi inenge ichingoteedza zviri kuitika ikoko kwacho kwatiri. Saka tiri kudzimba zvakare nhasi mukoma. Chidzidzo chedu chiri kuti vanasikana vedu. Vanasikana vedu. Tabva kuvakomana. Kumashure taiti baba nevanakomana vavo. Saka nhasi tiri kuti vanasikana vedu. Vanasikana vedu iyi haisi kureva vanasikana vangu inini Betera namukoma Rodzi. Isusu tichangotaura takamirira vabereki vakawanda. But tikuedza kungoreva vanasikana vatakapiwa naJehovha vatinawo mukati medzimba. Saka tatopinda mukati mechidzidzo chedu tinei chishandisa Bible. Saka kuna 2 Samuel chapter 13 verse 10 to 17. 2 Samuel 13 kubva pavhesi ya10. Amunoni akati kuna Tamari, uya nezvokudya muimba yokuvata kuti ndidye pamaoko ako. Tamari akatora zvingwa zvaakanga abika akauya nazvo mumba mokuvata maAmunoni hanzvadzi yake. Zvino akati aswedera pedyo kwaari nazvo, iye akamubata akati kwaari, uya uvate neni, hazvanzi yangu. Iye akamupindura akati, kwete hanzvadzi yangu, usandichinya, nokuti chinhu chakadai hachifaniri kuitwa pakati paIsraeri. Usaita chinhu ichi chakaipa. Neni ndichaendepiko nokunyara kwangu? Kana uri iwe uchava sebenzi pakati paIsraeri. Naizvozvo zvino dotaura hako namambo, nokuti ivo havangandinyimiwe. Asi wakaramba kuteerera inzwi rake, akaita simba naye, akamukurira, akavata naye. Ipapo Amunoni akamuvenga nokuvenga kukuru kwazvo, nokuti kuvenga kwaakamuvenga nako kwakapfuura rudo rwaaimuda narwo. Amunoni akati kwaari, muka uende. Iye akati kwaari, kwete, nokuti chinhu ichi chokundidzinga chikuru kune checho chawandiitira. Asi wakaramba kumuteerera. Zvino akadana muranda wake wakanga achimubatira akati, dzinga mukadzi uyu abve kwandiri, ukiye mukova kana abva. Takamboidzidza nyaya. Patakadzidza kumashure mukoma taitarisa Amnon. Tichiona unhu hwake hwakaipa. Pane chinhu chiri kubuda munyaya yomukoma. Chichiri kutongoitika nanhasi, but nyaya iyi yakaitika nguva kare. Chekuti panoitika nyaya dzakadai, mukomana anobva atosvotwa nemusikana wacho. Hanzi akamuvenga kukurusa. Saka muchaona vanhu vedu asikana paya pamune muchiti, pastor apa akundiignowa, mufungasi ndo zvaakandiita, generally ndo zvazvitori vanangu. Ngatimboona kuti chii chavhiringika apa mukoma panyaya iyi? Chavhiringika, Amunoni ane zvanga zvamugarawo, sezvinongogara vakomana. Asiwo iye mwanasikana hameno kuti sei pfungwa dzake pasina kunzwa kakukwenywa kuti
inzara rudzii inoda kuti munhu adyire muimba yekuvata vanhu vombotanga vadzingwa vese nguri tu. Saka izvozvo mai ndo panotori neshungu dzangu ipapo pasi zvokuti ndokumbira kuti mutoudza vana vedu asikana. Ndakamirira vabereki vakawanda. Nhasi ndiri mumudu ndiri kunzwa kanenge kahasha mukoma kwete hasha dziya dzekuda kurwa munhu kuti chii chinoitika nemaindi dzevanasikana vedu. Hanikuona patonzi dzingai vanhu vese vabude ochinzuyawo ndisevhere mubedroom. Ipapo pega paroda kuti munhu ava akangwara. Vana vedu asikana toda vanhu vakangwara. Chimwe chinhu chiri kuitika pamugomo kungoti nyaya iyi anga anzi namambo enda, but munoziva kuti iye zvinezvi vana vedu asikana hapana ari kumbomuti enda, ndo vari kutookera vakomana. Muri kuti mimi uyu zvakaitika kuna Tamari. Yes. Zvakaitika iye atonzi namambo enda. Yes. Kokuzoti wazviendera. Exactly, ndo pane point yangu. Vanhu vedu asikana pavanoti ndiri kumboenda kutauni ndikunoona friend yangu pamwe pacho vanenge vachitoenda kuvakomana kumba kwomukomana. Ameno kwamuri imimi nemuvabereki vari kuteerera nevanhu venyu. I just hope tiri kuteerera tiri muri yese kare, kwete kare stereki ndikura nguva dzatakura isusu aifanira kupinda bhizi kutaimira musikana mukomana parelationship anofanira kupinda bhizi kuti ndomuona seiko. But ezvinezvi vafanira ezvino havana kana pressure mugomo kungofona ndiri padeni anobva kuti ndakatyoka hangu padeni uya padeni ende vasikana ndo vari kupinda bhizi kutoenda ikoko. Saka ipapo mugoma ndosaka manzwa nchiti nhasi hameno kuti tobatsira sei vanasikana vedu. Kare waitonzwa kunzi mukomana anogona kuuya ofamba omboenda nekurwizi achitaimira ari kumagadheni kana kuti anotsvaga kuziva kuti uchaenda rii kuchigayo ombonohwandira ari kumashops. Aipinda bhizi iye ende zvaisiya vanasikana vedu vari safe. Vaichengeteka but iye zvino izvi ndo vanotoendera mukomana. Pane tumachanzi twandakazoona pafoni ukachinzi uri kupi saka ndiri padeni zvikanzi uda kundinyepera zvikanzi shuwa ndiri padeni ini ndobva yambotanga kunzi unani zvikanzi ndiri ndegonzi tora toni selfi ndionoti uri wega unzi iwe ndiri padeni unzwa ndoda kuya ikoko ndionoti uri wegeri musikano mukomataura tifure panyaya yekuti tobatsira sei vanhu vedu vasikana. Vasikana ndiri kuona nyaya ina mufundisika iri kuti pepukai nyika yaipa. Exactly. Mweya waAmunoni wazara kwese kwese. Saka uyu togona kumboti anga asiri wekuchechi Amunoni. Toda kuona vakomana vekuchechi timboona kuti vana vedu vasikana chii chinonyatsoitika pana 1 Samuel mugomo chapter 2 verse 22 to 25. Zvino Eri wakanga akwegura kwazvo akanzwa zvose zvakanga zvichiitirwa vaIsraeri vose navanakomana vake navavatiri avaiita navakadzi vaibata basa pamukova wetende rokusongana. Akati kwavari, munoitireiko zvinhu zvakadai? Nokuti ndinongosinzwa kuvanhu vose ava zvakaipa zvamunoita. Kwete vana vangu, nokuti mashoko andinonzwa haana kunaka. Munodarikisa vanhu vaJehovha. Right. Manzwa zviri kuita vana vaEli vainzi anani vakomana ndo vana Hofni naFinehasi. Hofni naFinehasi vaitozikanwa area iyoyo nekuchechi kuti vakomana vanorara nevasikana. Language inogona kushandiswa nhasi but ichiita kunge iri kurumbidza zvinhu zvakaipa ndeyekuti anenge inzi vakomana ava ireza. Kurava kuti vane unyanzvi muarea iyoyo. Vane unyanzvi but painotaurwa nhasi inotoita kunge munhu wepamusoro. Kanzwa chinzi ireza yeti chitori chinhu chinosvotesa Mwari. Saka ndombiri yenge naHofni naFinehasi yaitozikanwa. Pandiri kuita dambudziko mugomo patiri kuti vanasikana vedu ndoda kuti muverenge pachapter yekuna 1 Samuel verengai chapter 4 muverenge verse 19 to 22. Samuel wokutanga 4 vhesi ya 19. Zvino mukadzi womwanakomana wake Finehasi wakanga ava nemimba oda kupona mwana. Akati achinzwa kuti areka yaMwari yatorwa uye kuti baba womurume wake nomurume wakewo vafa vose, akafugama akapona mwana nokuti wakasvikirwa nokurwadziwa kwake.
nenguva yokufa kwake vakanga vamirepo naye vakati, usatyako nokuti wapona mwana womukomana. Asi haana kupindura kana kurangarira izvozvo. Akatumidza mwana zita rinonzi Ikabhodhi, achiti, kukudzwa kwabviswa kwaIsraeri, nokuti areka yaMwari yakanga yatorwa, uye nokuda kwababa vomurume wake nomurume wake. Akati kukudzwa kwabviswa kuna Israeri nokuti areka yaMwari yatorwa. Saka ndine problem nemukadzi waPhinehas. Zvasiyana necontext yatiri yekuti we are now more of a global village. Kuti munhu ari kuno anogona kudanana ari kuCanada achidanana ari kuJapan. Mucontext yeBhaibheri yamaverenga vaive chinharaunda chimwe chete. naPhinehas. Saka ndiri kutoti paumhandara hwake mukadzi uyu mbiri yanaPhinehas akaenzwa. Uye uipo hwavo hwokutembera. But ndiri kushamisika kuti akaroorwa sei naPhinehas. Ngoma aina apa ndiitire zvakanaka. Akaroorwa sei naPhinehas. Ya, waburitsa imwe nyaya. Ndibatsirewo ipapo. Vasikana kwamuri uko ndina mufundisi ndeyekuti imimi munotoziva unhu hwevakomana vamakagarisana navo. Pamwe vamunotoenda navo kuchechi vanaPhinehas vamuri kunamata navo. But zvivindi munozviwanepi zvekunozvisungirira pamunhu akadaro? Exactly. Uri kuona kuti panapa uyo aitoratidza kuti ane hanya neareka yaMwari kudarika Phineas murume wake. Ari kutoratidza kuti anotya Mwari kupfuura Phineas. Tiri ipapo mungoma, ngatimbodzokai kumachechi. Vanoenda kumachechi kunyanya misangano inoitwa iya yemachechi. Kune inoitwa mayouth ari ega. Koita yekuti mune makazangana. Ngatitange vakazangana nevabereki. Mati mamboona here kuti kana paine vanhu vanonetsa kunzi uyai mugare kune light kumberi, ndivo vanasikana vedu. Vanotora macheo otanga kuwaridza mazambia kune rima kumashure. Hanimazvoni. Saka pfungwa yangu inobva yandinetsa kuti saka mweya wamunoni wamo vasikana ndo zvikundinetsa kuti sei ivo vachizviexposa voenda pane danger. Muri kudzwa patiri kutaura ngoma kuti kurima itori danger. Hanimazvona uya Tama akaenda kumba kwaAmunoni. Ivo vanoenda ikoko ende vanenge vatori mubishi kunetsana navanhu vakuru vachinzi uyai mugare mberi ava uye vanasikana edu. Imbotaurai nawo mukoma, ndikutya ndingakwidze voice ndiri mustudio. Aiwa, vanhu vatiri kutaura navo vakura vakazwa vari kutonzwa izvozvo vasikana kuti zveshuwa apa panopinza mungozi. Even nyaya yekuti mukoma, I know kuti zvinotaurwa nevanohwerengedza kuti varume vashoma pane vasikana zvinotitaurikei. But ndiri kuti even zvichitaurika pane kakusindimara kari kuitika muanasikana edu kwekuti ari kutoziva kuti uyo mukomana uyu anga ambotizirwa naningi but akamutandanisa akaenda, then musikana ningi vakamborovana vachimurwira. Iye kana aipapoka unonzwa aita kuti hakuna munhu asina past yake pasta. Hakuna munhu asina past yake. Zvakaitika but iye akandiudza kuti anondida. Ngomabatsira tisatanzwa kamboimbopast ndo itori present ndo mararamira ake. Saka kune zvimwe zvinhu zvisingadi kuiswa kupast because Phineas akaramba akadaro kusvika pakufa. Chionai manje dai kuri pasina kuti mukadzi wake akabva afawo. Zvazvaireva ndezvekuti asarai nekamwana atoo single mother. Hatisi kuti usingle mother wese ndo zvinokonzera, aiwa zvikonzero zvakawanda but nyaya yake inonzwisa tsitsi. Yeti anga azviona kubvira vakomana ava vari majaya kuti vakomana ava ireza. Tiri pachidzidzo vanhu vaMwari chiri kuti vanasikana vedu, rambai muri pachirongwa timbonzwa song. Ndiani awo vanoungana pamberi pechigaro chaMwari vanokudza zveJesu nemaropa enyenyeri vari kupinda muJerusarema majaha vasambwane maropa enyenyeri vari kupinda muJerusarema nemaropa enyenyeri vakadavira mzita
zita raJesu, vamwe vavo vachiri vaduku, vakanzwa tsitsi dzake nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusarema ija, vasambwane maropa enyenye, vari kupinda muJerusarema ija nemaropa enyenye. chidzidzo chiri kuti vanasikana vedu ngoma toda kuramba achitarisa nyaya iyi. Taona Tamari paya achienda kumba kwaAmnoni. Paararwa naye Amnoni abva atanga kusvotwa naye, ende ndo zvinotoitika. Unoona mwanasikana akuchema agodii, mameseji anenge akungoblutuka. Munokuzve kunonzi kublutika zviya zvepawhatsapp zvekuti munhu anoverenga asingapindure. Ndo zvine zvaakuita vakomana. Ndosaka maona panyaya yaAmnoni abva anzi iwe tandanisa munhu yabve pano. But munoziva kuti dai Tamari akada kumbobvunza hanzvadzi yake, ndoda kuti mupaverenge, aive nehanzvadzi yainzi Absalom. Verengai pana 2 Samuel 13 verse 18 to 22 munzwe. Samuel wechipiri 13 pavhesi ya18. Zvino iye wakanga ane nguo yakareba ina mavoko, nokuti vakunda vamambo vaiva mhandara vaifuka nguo dzakadai. Muranda wake akamubudisa akakiya mukova abva. Zvino Tamari akaisa madota pamusoro wake, akabvarura nguo yake yakareba ina mavoko, akabata ruoko rwake pamusoro wake akaenda achichema. Abhusaromu hanzvadzi yake akati kwaari, Amnoni hanzvadzi yako wakanga ari kwauri here? Chinyarara hako hanzvadzi yangu, iye hanzvadzi yako, usazvidya mwoyo nemhaka yechinhu ichi. Naizvozvo Tamari akagara ari oga mumba maAbhusaromu hanzvadzi yake. Asi mambo Dhavhidhi wakati achinzwa izvi zvose akatsamwa kwazvo. Asi Abhusaromu haana kutaura chinhu chakanaka kana chakaipa kuna Amnoni, nokuti Abhusaromu wakavenga Amnoni nokuti wakanga achinya hanzvadzi yake Tamari. Inzwai zvitaurwa naAbsalomu. Absalomu aitoziva kuti Amnoni iresa. Alright. Asati apindurwa chinhu, because Tama akabva aenda. Pane mapfekero aiita uri mwana wamambo ekuratidza kuti ndichiri mhandara. Saka Tama akaona kuti hazvibatsire kuramba ndakavanza. Ndobva aita kuti zvionekwe kuburikidza nemapfekero kuti handisiri mhandara. Saka mubvunzo wakatanga kubvunzwa naAbsalomu ndokunzi hanzvadzi asiongori kuna Amnoni. Kuratidza kuti boys pachavo vanotozivana kuti ninga haite. Saka ndoda kukumbira imimi vanasikana, kune vamwe vane rombo rakanaka kuti mumhuri mamuri kukura muri mune mabrothers, ende munotoni mabrothers ati kurei. Iyoyo isource yeinformation. Okay. Hakuna kuita zvinhu uchivanza kuna bhudhi vako. Vakomana vanenge vaitozivana kuti ninga haite. Because munoona zvinoita vakomana mugoma. Vakarara nemusikana inoita kunga achievement. Anotoenda achitonoudza vamwe kuti ndombonzani kweini. Vachifamba murodhi votorumbidzana. Yeti kuvasikana akavatwa naye hazvitaurika, anongoti zii. Saka vanoramba vari mavictims manje. But muri kuona Absalomu brother yacho aitoziva. Ikati iwe asongoi naAmnoni. Kuratidza kuti vakomana anabhudhi vatakapiwa vaya havana kungopirwa kuti vaite basa rekutema huni rinorema vari pamba. Imwe basa ravo nderekubatsira hanzvadzi dzavo neinformation yekutokugaidha, especially panyaya idzodzi. Taurai tinzwe panyaya yehembe yaakaenda adimburai. Unoziva kana zvaitika vasikana haikona kuramba wakazviviga. Ngazvibude pachena. Unoziva kuti vamwe vanoti hanzi mukomana wangu munhu anga achiremekedzwa, saka ndikadaro ndakumurerutsa, uchifunga kuti kumiitira izvozvo zvinokubatsira kumberi. Hazvina zvazvinokubatsira, number 1. Number 2, kubuda pachena kwakanakira kuti mangwana kumberi uko unozowana matare anokureverera. In fact, mataura point yakanaka. Nyaya yatiri kutaura iye kuti Amnoni akudai
obva akuignora akungoblutika achataure newe atone nemwe musikana woita heartbreak wochema wobva kuti after all Mwari achandisimbisa zvinoitika but nyaya iyi inobvunzwa mangwana mukoma inobvunzwa mangwana kune kwainobvunzwa nyaya iyoyi kuti umhandara hwakaendera inotobvunzwa bedzi nyaya iyoyi although makore atiri kuerenga atiri kurarama mukoma amenozi mweya ririko rekuti kana muchiri vechidiki munoita kunge zvinonzi iwe munhu wese ari kuzviita haisina basa yetu ukazongoti yambukei kuuya kune vari married waakutsvaga kuti sei paine kukwesherana dzimwe nguva pakati pemaspouses vatori married unoona kuti zhinji dzacho nyaya dziri kutangira ipapo iri kubvunzwa nyaya iyi nyaya inenge ichibvunzwa inenge isagashirike manje kuti zvakafamba sei zvakafamba sei saka ngationei zvinogona kubatsira vasikana saka usati wabva ipapo yes vasikana kugara wabuda pachena kuti zvitaurike ndo zvaandiita zvinoita kunge zvine kakunyadzisa asi dare remusha rinogara raziva right kana kwaakumberi uko chero murume anokuroora zvine matauriro anobvunza vana tete vanenge vachitoziva kuti inyaya yakatogarirwa matare exactly iri kuzikanwa ngatichiona inyaya yakada kudaro kuti panobatsirika sei Mwari achiona idzo nyaya dzekuti pane paita kakubhinywa kana kuti wedha mamawirirana Deuteronomy bhuku raDeuteronomy ngaritibatsire mukoma chapter 22 verengai vhesi 23 na24 Deuteronomy 22 vhesi ya23 kana kuno musikana ichiri mhandara wakanyengwa nomurume mumwe murume akamuwana muguta akavata naye ipapo munofanira kuvabudisa vose vari vaviri pasuo reguta mugovataka nemabwe vafe musikana nokuti haana kuridza mhere ari muguta hake uye murume nokuti wanyadzisa mukadzi wowo kwake saizvozvo iwe unofanira kubvisa zvakaipa pakati pako saka pari kupiwa scenario yekuti musikana unotori nemukomana wako but hanzi pobva paita munhu akubhinya muri muguta vadaongorera mucommunity mune vanhu nokuti semuri mulocation paya dzimba dzakawanda dzakabatana kana panga pagrowth point kana dzimba dzakabatana hanzi obva akubhinya hanzi nyaya iyo tozongozikanwa nekamwe kakuzikanwa bhaibheri riri kubva rati vese vari tu vaifanira kufa musikana nemurume chariri kuemphasiza mukoma hausi kuti Mwari ane utsinye ruda kuti tibate maprinciples because rabva rapa reason yekuti akarepwa sei akabhinywa sei munharaunda ine vanhu kana ari musikana ane pfungwa dzinoshanda sei asina kuridza mhere because kana muri padhuze nevanhu semuguta ukaridza mhere vanhu vanomhanya kuzoti chichi unobva wasevheka vanobva vaona ari wrong saka pachiri kunzi vese ngavafeka vari kuti hatidi kuti uzotudza stori dzakadaro waida bhaibheri riri kuti hatidi zvekuzoudzwa madhirama kuti uzotanga kuti mufunge ndo zvaakandita bhaibheri riri kuti hatidi dhirama iroro wai dai kuri kwekuti waisada sei usina kuridza mhere asi pane point kuti uri kucottage unotaura kuti dzimba dzemulocation sezvakaita muHarare wotaura kuti akandirepa sekuru akandirepa zotadza kunzikwa kunext saka ndo pari kunzi ipapo mese saka pfungwa yedu dakuedza kuburitswa ndeyekuti vana vasikana mune safety in the community community yakatoitirwa imimi haina kutoitirwa kuti uti vanondivenga siterekana mai vepanext apo community yakatoitirwa kuti muchengeteke saka bhaibheri ruda kutoburitsa pfungwa yekuti paine chiuda kuitika chakaipa kwauridza mhere even musingakwazisane newe panext zvinokuchengetedza mangwana because nyaya iyoyo ichabvunzwa mangwana pabuda pasame chapter mukoma chiverengai vhesi 25 to 27 Deuteronomy 22 vhesi 25 asi kana murume akawana musikana uyo wakanyengwa ari kusango murume akaita simba naye akavata naye iye murume wakavata naye unofanira kufa iye oga asi musikana haufaniri kumuita chinhu musikana haana kuita chivi chinofanirwa norufu nokuti shoko iri rakafanana neromurume wakamukwirawo kwake akamuuraya nokuti wakamuwana kusango musikana wakanyengwa akaridza mhere asi kwakanga kusino munhu
kumurwira. Muri kuona pfungwa irikuramba itaura nebhaibheri kunzi musikana akaridza mere, musikana akaridza mere. Bhaibheri roda kuedza, saka apa pari kunzi zvikaitika kusango, musamuuraye musikana. Harisi kuti aridza mere, riri kungoti ngatichingogashirai kuti pamwe akachema akasanzikwa Kwakusina vanhu. kwakusina vanhu, saka riri kuti ane mhosva bedzi murume. Alright. Saka uchenjeri manje panyaya yakadai, kana zvichiita kuti unogona kuridza mere kusango worega kunzikwa, saka uchenjeri chimgo. Regera kuenda kusango kwacho. Tambira kuri safe. Tambirai kuri safe vana vasikana, kuti kana zvichitoitika kuti uri kuhuni uri wega ukaridza mere haunzikwe, saka kureva kuti kuhuni hakuendwa uri wega. Iye unomboona kuti zvaiita vakuru vakanga vakachenjera vaita mazuva atakakura, vaiti kana mwana musikana achitumwa chero kuchigayo achienda nebhagidhi raanogona kutakura, vaikamura kana kahafu garoni koiswa mukamwe kapurasitiki kotakudzwa kaningina kake kana kahanzvadzi kake, katsapo kadiki, kuitira kuti asafambe ega. Nezvavaiitira mumasango. Vari kuzviziva kuti nyaya iyi inozonetsa, inozotinetsa mangwana, saka ndo pane uchenjeri. Mwanangu musikana, usaite ushingi wokuti unosvika pakagara ana boys vari 3, wosvika ipopo kuti ndeipi yako, ndeipi yako, ndeipi yako, uchikwasana, wobva watogara 3 hours hakuna kana vanhu wakangogara. Bhaibheri riri kuti munochengetedzeka zviri nani muri mucommunity. Parikujeka hatichinzwai pavhesi 26 to 29 yesame chapter yaDeuteronomy 22. Deuteronomy 22 vhesi ya26. Asi musikana haufaniri kumuita chinhu. Musikana haana kuita chivi chinofanirwa norufu. Nokuti shoko iri rakafanana nomurume wakamukira kwake akamuuraya. Nokuti wakamuwana kusango, musikana wakanyengwa akaridza mhere, asi kwakanga kusino munhu kumurwira. Kana murume akawana musikana ichiri mhandara, ugere kunyengwa akaita simba naye akavata naye, vakaonekwa, ipapo murume wakavata naye unofanira kupa baba vake mashekerana 50 esirivhari. Zvino iye unofanira kuva mukadzi wake, nokuti wamunyadzisa, haafaniri kuzomuramba paupenyu hwake hwose. Exodus 22 verse 16 na 17 iverengei tibva tangobatanidza pfungwa dziri ipapo tooneka vateereri. Exodus 16, Exodus 22 pavhesi ya16. Kana munhu achinge anyengedzera musikana usina kunyengwa akavata naye, zvirokwazvo unofanira kumuroora ave mukadzi wake. Kana baba vake vakaramba chose kumupa iye, unofanira kuripa mari yakaenzana nerovoro yevasikana. Saka mafirst cases atachiverenga mukoma anga achiti musikana uyu anotori nemukomana wake. Saka bhaibheri ranga richida kudzivirira kuti paanoroorwa nyaya ikazobvunzwa itaurike. Riri kutoziva kuti kuno kumberi inodiwa. Saka izvino raakutaura anga asina mukomana, obva abhinywa nemukomana, bhaibheri riri kuti ngavatorane. Hafaniri kutomusiya. Vanga vachinzi takai nemabwe yaka, musikana anotori nemukomana wake, arida kuzosweta drama ichiti it's like zvakaitika tiri magrade 4, sekuru wakadai, bhaibheri rabva rati inozotinetsa nyaya iyi, ndoenge ichinzi ngavafe. But uyo asina uyu, ari kunzi kana zvadaro, pamwe mukomana akundwa neruchiva, ngaachibva atora. But unoona nyaya dzako kungoti time unoedza nyaya hombe pasina nguva kasiyana. Unoona nyaya dziri kuitika mumisha umu, pamwe pacho mudare inonyatsotaurwa kuti zveshuwa akarara naye, asi kuti handisi kuda. Vanatete votobheja kuti hapa uye pano. Ndosaka chidzidzo chiri kuuya kwamuri vanhu vaMwari kuti pavanasikana vedu munhu aende kumurume nekuti ane pamiri. Imana mbuya nanatete munhu akatizira akauya, hatisi kuti ndonzira inodiwa naMwari, but kana zvaitika, first question yenyu sei muchitanga muchiti une nhumbu here? Zviri kusiyana nekudzidzisa kwebhaibheri. Bhaibheri riri kutongoti fact yekuti akararwa ngaachitoenda kumukomana iyeye. Saka ngatibatsirikei vabereki, mubvunzo wokutanga hausi wekuti une pamiri here. Kana toda kuita zviri kudiwa nebhaibheri, first question ndeyekuti akarara newe here. Pakadaro bhaibheri kuti anofanira kubva amutora. Hanzi chinogona kudzivisa chete mukoma, ndibaba vemusikana kuri kwekuti vaona kuti hazviite.
pamwe vada kuti mwana wavo aende kuchikoro ende vari prepared nekugara nemwana wavo asisiri mhandara. Hanzi vanogona kuti aiwa bhadhara madhemeji ese akaenzana neroora asi mwana wangu ndodii ndochengeta. Saka nyaya haisi kwaatizira ngoma kwekuti anonzi amwene vamugashira here kana ana atete uko itogashirai kana paringori neproof yekuti mwanaye akararwa nemwana wenyu mukomana. Vana vedu vasikana ndo chachiri chidzidzo mukoma nguva dzakwana. Yara tinyanga mananda